Nyaya dziri kutenderera Kuland, dziri kutenderera nyaya, vari kutaura zvakasiyana siyana, vachitora zvimwe zvimarasta zvakadhakwa uku zviri kuteerwa kubva kuma growth point zvichiiswa pamberi pemakamera. Hakuna munhu ane business chaiyo kana ane mari anoziva zvaari kuita anobvuma kuiswa pamberi pekamera achimiririra nyaya dzekutaura zvekuopoza vageza mazuva anaya. Handiti unopaona manje Kuland, hakuna munhu akapusa zvakadaro izvozvo zvekuti munhu anoenda pamberi pekamera achienda kunotaura zvinhu zvisina basa rese pamberi pevanhu kuti vageza vari kutiomesera taakuda kudzokera kumabasa. Munhu anomira pamberi pekamera achichema chema kuti vageza vari kumuomesera, instead yekuti umire uri kumba kwako kuti nyaya yako igone kunzwisiswa nevanhu kunzi aiwa ari kuchema ari kumba. Unoenda kunomira pagrowth point kana kuti pakati petauni kana kuti mutaunship kana kuti mutauni, unoenda imomo wobva waenda kunotaura uri mutauni kuti vageza vari kutiomesera vari kutigarisa kumba. Kumba kupi kwaunenge uri iwe uri mutauni already? Handiti munhu anenge achifanirwa kuti asenzere kana aona kuti zvaageza haasi kuzvikwanisa, arida kugara mutauni achingoona motikari dzichipesana pesana pasina zvaari kumboita ipapo. Toona munhu wacho akatozara nemabori kumeso achiswera achitaura zvinhu zvisina nebasa rese kuti vanhu uyai tishande, vageza varoda kuti tirarame life yavanoda ivo. Vageza vanokuti murarame life yamunoda, saka imimi life yamuri kurarama yamunangagwa ndiyo yamunoda. Life yavari kurarama handiti life, vari kurarama life yemunhu ari kurambira pachigaro. Ndoya kuti hanzi tine life yedu yatanga tajaira isusu. Ilife inonzi inojairwa iyoyo. Zviwanhu zvinobhadharwa zvichitaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Anoda kuenda mutauni haana kumborambidzwa. Vageza havana kumborambidza vanhu kuti handisi kuda kukuonai, havana mboti handisi kuda kukuonai. Vanhu vakatozotaura tisu takatozofamba tichitotaura tichiti hatisi kuda kuona vanhu vanopinda imomo mutauni nenyaya yekuti hatidi kuti vanhu vafe nezvakataurwa navageza. Asi unoona rimwe richibudikira rakutanga kutaura hanzi vageza vari kutirambidza. Vageza vakarambidza munhu kupi? Kana kuti vakataura vachiti vanhu itai izvi neizvi neizvi. Izvi zvinoitwa nevanoda. Endai mutauni vari kuda. Cherwai kumaruzevha muchizadzwa mabhazi, muchinozadzwa muCBD yeHarare uko zvakanaka, muchitenderera tenderera muchiiswa pamberi pemakamera, mareporters eZBC achibuditsa kuti imimi muri kusenza, business is going as usual. Handiti ndizvo zvamunoda kushandiswa izvozvo, mobhadharwa mari dzamunongobhadharwa. Zvine basa re. Pane vamwe vanhu vari kuchemera vachiti hanzi nyoka yemabhunu, nyoka yemabhunu. Vamwe vacho varakashi futi. Kana nyoka yemabhunu akanyarara anongonyarara, haamanikidzwe kunzi taura. Munhu wese ari munguva yekuti akwanise kuparticipate achiplaya role yake, akazvimirira iye nezita rake, kwete zvekudaidzira kuti ningi uri kupiko, ningi uri kupiko. Saka nyoka yemabhunu akasavapo zvinoreva here kuti vanhu vanotadza kuita shutdown? Saka vanhu vari kuisa nyoka yemabhunu pamberi pavo as a bait yekuti kana tikanzwa kuti aabductwa isusu tobva tatoita give up. Ndizvo here? Chenjererai varakashi, vana veZimbabwe. Izvozvizvi chimfanha chiyacha chekubuda chichiti ndiri kutsvaga geza nechimwe chacho chimwe chakashata kunge zigudo so ndivo vazobuda nhasi vachitaurwa kunzi ndivo vakapisa imba. Handisi kuziva kuti ivo vanogara mumwena here kana kuti mugomo vachipisa imba yamadzibaba eshanduko. Saka zvino manje zvazobuda manje kuti ndimi makapisa imba yemunhu. Ko zvikaitika kumba kwenyu nhasi chaiye munoti kudii? Pamaipisira madzibaba eshanduko imimi maifungidzira kuti muri kupisa musha wemunhu iye ega, ndiye ane mhuri chete yekuti ikashaya pekugara anobva ashaya zvekuita, anobva apererwa, obva atambudzika stereki. Saka dzenyu dzimba muda kuti dzipiswe here? Nhasi chaiye dzitopiswa, mutione kuti mangwana zvinonakidza here? Unozofamba here uchibuda uchitaura kuti ndiri kutsvaga geza nanyoka yemabhunu? Ndiri kukubvunza iwo mufana iwo, vanozviti wali chinyi iwo mufana iwo? Ndiri kutokubvunza izvozvi. Ndakataura ndikati isusu hatipone kuti tirwise tsikidzi dzakaita semimi.
hamuna kana basa. Asi zvinhu zvamakuda kuita izvi munozvigona here zvamakuda kutanga izvi? Ndoda kuti udzoke uchiposta uchitaura kuti ndiwe wakapisa panapa sezvaunomboita chivindi chekutaura kuti ndini ndiri kutsvaga vageza ndikavabata ndiri kuvauraya. Ndoda kuti udzoke uchibuda pachena uchitaura iwewe. Handiti unozviti uri gamba unobuda pachena pane sezvaunoita hapana waunombotya. Ndoda kuti udzoke uchibuda pachena iwewe uchinyatso wega kuti ndini ndakapisa imba yamadzibaba eshanduko. Tione kuti chivindi chacho chezvawaiita pamazuva ese unacho here, chawaitaura ichocho kuti hanzi ndiri kutsvaga vageza nanyoka yemabhunu. Ndokubva waenda kunopisa imba yamadzibaba eshanduko, chiuya panapa pasocial media uchitaura tione kuti ndiwe wakapisa imba yamadzibaba eshanduko. Uya utaure kuti ndini ndakaipisa, munondiitei sezvawakambotaura zviya zviya. Uya utaure tione. Saka iwewe ndiwe usina imba nai, unopisa dzimba dzevanhu. Iwewe ndiwe usina family, hauna hama handiti. Unotumwa kuita zvinhu zvakadaro uchizviita. Kana kuti unozviita nekuda kwokuti uda kuimpressa vanhu vanongopa vanhu motikari dzemara nemari yemara. Saka ukava impressa, whatever you do vanokubhadhara handiti. Nekuti iwewe you have nothing to lose. Are you serious? Vamunangagwa vanofanira kuti vabve pasina hondo. Nekuti hondo ikatanga chaizvo kutaura chokwadi hamuikwanise imi muri kuitanga. Tisingade kana kutombonyeperana kana kuda kuita sei. Hamuigone imimi hondo yemimi. Anoziva hondo chaiyo hambotange hondo zviri easy sezvamuri kuita izvi. Muri kuita yekuudzwa nevanhu vanozokudhampai pamberi apa. Makutadza kuzozvimiririra. Shame on you. Usende audio yangu ikuliend.